inga unaike naenda kuitika siku bapanda ulipi kule sikaita na uskopi ndio ndio bwana shida kwa kichi kwa mba wataenda kuitika ndapo mtaka na kwa kwa DTV hata siku zile kumbana na bapata kwa mama si moja kuna akisi ojo ndio kwa mlango kwa kiti ndio ndio kwa mkono ukazvivumirana nazvo wakutaura kuti ndapinda dambudziko rakamira ndizvo saka wakazoenda here kwavari iwe une mhosva hauna kuzogona kuenda kuti hama yangu sekura ndapinda dambudziko saka paya ndaifungira hapana kuti ndionewo ndane dambudziko ndiri kuda kudari nchidari ndimbopedzei zvinozokutaurira naye saka tichiti imimi waini ndimairira saka iwewe takaitonga nhasi mutoya wogara kuti ndadai kutotaura kuti ndauya ne$20 ndoda kuwapa kosari mari yakaii aiwa haupinini pachikumbiro unotokumbira sekuru wako avo noti inini unondikumbira ndineinewe handina mhosva newewe une mhosva nasekuru wako wauda kugagarawo sekuru apa ndakatadza ndakaita zvisiso ndiwa unotopa chikumbiro sekuru wako mokumbirana mopanana magezi uri kufunga kuzoiona zvareini zviri kubva munewe ndekuti ndikakupa inini ndatase ndakusungirira pamutomato mutomato unoziva hauna muti ndekuti kana uchifamba unoudhonza famba nawo kwese saka tiri kudaro taurirana sekuru wako mowirirana tobva taziva kuti iwe wakapinda dambudziko wakapinda munhama asi chatinoendesa ndechoti ukaita dambudziko reukasika uchiziva kuti ndine 3 days kana 4 days manya undozivise kune mumwe wako hama pandaifungidzira kuti ndiri kuuya handichakwanisiba ndipo ukanguwa pichanamanidzika nedare nezvandiri kuita asi wakatadza kuzviita wakamhanya kuda kugadzisa zvefambo uyakuchema uda mari dzake mese murapiza haunosiya basa here wasiya basa uri kuzviona last year takatonga itaura kuti ndatosiya basa ndakumbira zvinokodzera here kuti aramba achisiya basa madheizi acho unomubhadhara here aiwa isu tiri vanhu tisadaro unofanira kuparura zviro zvinasekuru wako kumbirana iruzviro romofanana musadaro kwavo mukana kudaro kushorana hakudikani kana ndinotenga kuti kada kuti ndinomurova hazvisiendi ndakataura kuti kurwa chaiko chaiko mazuva ano hakuna munhu anorwa ukaona anorwa ane pfungwa dzakaita menga kurwa kwasarira mombe matiro imbwa zvinhu zvingani wanhu imimi tauriranai tatadzirana nyangwe andoi next door uya garapo wewe uya garapo saka ndanda kutadzira paya musori uyewo chikumbiro oraiti zvinoitika saka ndokuti mangwana zviri kwako iwe malala akati chawana munzako mumawa chiri kwaiwe wazvinzwa hanzi chikaona umwe wako mangwana chiri kwani hazvisekuiba ndekuti idambudziko tese
makagadzirisana yapo motaurirana nasekuru wako. Handisi kuti taurirana makagara apa mabuda nekunze kumopangana sekuru apa ndakaita honga ivamisei ndokunga takakutaurira chinini pako kuti unzi vana Chipako, vana Gordon unovaziva, vana Francis unovaziva, vana Eric Tanga unomuziva. Saka uyu mushaika ndiri unomuziva ko munotonesa vanhu munotadza kubatana pakunge muchironga chinhu chenyu asi mukasimudza hapa kudai munhu ari kupanono kuti nebvudzi mwapo hazvifaniri kuonekwa nevamwe vazvinovhara. Ndapota chengetedzai vazviri taurirana nasekuru wako andaichinjisei motaurirana mapedzerano sekuru omubhadhara sekuru ndakupindapo asi mari yenyu ndofunga musi wakati muiona ibva watomutaurira tiri pano. Motaura zvekuti unzwisika next week Friday. Ndizvo. Pane zvinhu zvinoitika muarea madhodha vanhu vari kuteerera dare vazimunzwisina kuzvikuita vanhu vako vanotaura tomakonoka munofunga kuti dare rine zvivhesika kuti mambo vachataura zvinhu zvisiri zvakasiyana. Isusu basa rese mapurisa kuti kana mai matongwa munomu ini mukatotadza kuita zvinhu izvozvo munotoenda kubata kuno unobhadha zvinhu zvirudini zvitaurwa izvi wozowai iwo watipa marizini kuti wakaenda kurufu mama watipa rizini kuti rufu rwacho isati ratovhusvika mambo tatakuzoa kumberi kune rufu kuti wamongoroza kuti kune rufu so tiri kuramba nyaya kuti mudherere dare ndati tinoramba nyaya kuti mudherere chii dare tinokurondai ukangoona tapiwa simaunzendai marume tiri kuruma Bora zvinoita dare rineri rinoda kuwaka handiri kuti njani haritadziba kutora zvinhu kubva kwako ezvikurikapo asi dare rinoda kuti kuwaka chimumutsa dzimangwana. Yaetika ndekuti sho muziwanga to zvinoita nezvekuti arikuzodzoka imwe nguva kozi ndingati hangu ambouya shure mekuti akadai asi tazonyatsotazombisana mainenyaya yekuti zvaari kutaura ine harisubiri anani anoona akutangimako asi tambonge tiri kuti titaurira tito nokuti auya ari kutaura kuti inini mari handinavo ungadai ndaita sei ndatozvitanga asi azouya ari kutaura nyaya dzekuti inini ndiri kufunga kuti pamari iyeye munge muri kurenda mwedzi yandinoda kukupai kuti murende zvozvomboendera ukuona kuti wakuda kudzokera futi kuti titadzikuindirana kuti maita zvakanaka sekuru wangu ndataura ndichiti ya manyasokanga ndati inini ndiripo nekuyananisa handisi kuda kuparadza handisi kuda kututsira mazviri imimi nemuzukuru wenyu ndimunowirirana muri vairi muzukuru wanga wati ndiite sei sekuru ndandafunga kuti ndombokupaiwo 3 months muchirana kashopu kaita yenyu zvekutengesa asi munozondibvisirawo kasendi bichani kuwirirana kwenyu muri wangani hazvidinimba izvi aiwa itangoda kugadzirisa chete kuti zvinhu zvinaka imi wairi ndimunopedzerana imi kana mazvibvumawo raiti zviri kwauri matambira zvabva kumuzukuru wenyu sasekuru auraiti muzukuru haarega ingoiti
moenda kotaurana nambuya mbuya keroni nebasa enda kutsvage madomasi enda kutsvage timakabichi enda kutsvage tumbambaira wotawo uchiisa tiri kufamba handiti mawana kuwirira kwenyu haina akuwirira nenyika ini changu ndinoda kuenzanisa basi kuti zvangu zvinake kukutaurira kuti vakomana sanganai batanai handidi kuputsa iwe wakachera gomba retoireti uyo haana kurichera kana kuvaka iwewe ucharivaka uchaita sei idambudziko nderako rubvisa mari rubvisa reba nesimeni wakarichera rechinyika wakazotutira here kudzikisa so saka totaura tichidiwa kuna ndinofanira kunzwisisa ane pamba kuti tibatsana chiringa auya unomuona auya ne$20 yekubhadhara ndizvo asvika kaipamhura nepakati vatora $10 vachengeta $10 vabvisa kudai asi auya nayo $20 ichi idai mira ndokutaura chiringa ndiri kuzokutaura zvokuti tinenge tonyengerana kana totaura zvemutemo ichi idai kuti pasimudzwe kuti utongwe iwe pakutonga mabhadhara mari $20 izvo hausevhe mari yekuti urudzi unofanira kubhadhara mudare munomu uye utoti mari yacho izvo $10 paumwe watora ukawige $10 uye ubhadhara kunotenga utoambene 10 wakazirwa pakai ndakaona kuti nandisikuda usina kuuya pachiringa kuzomira mukati medare unopinda here mameja street iwewe uchitaurwa kunzi chiringa zesasi uyapika wobva wasimudza maoko ako katatu uchitaura zvaunotaura wozoti handina vamurikwa vanokuita sei mukati aiwa vanokusungira mapurisa magareta akaita mupurisa vanoka kuti torai vatorai ngaini mupurisa anongokuti cheni paunoona mari yako ndopaunodzoka ndopaunotaurira mupurisa chimwe tifuniro hama yangu meni auye kundinunura ndatosungwa takutoenda kauna ndofunga kuti pamwe mari ndashaya nifaina saka iwo wandibvisako $20 kuti ayi vantu uda komwa tumbu rake ngozi mambo mukaona taregedza vanhu vachidzoka nemadza vachiopanata akavhuma here utiendetese nemotikari yako towakovana cheni dziriko tokuisa cheni totoenda nendotokukanda nyanga zotopera aiwa chikumbiro chakaichava chiri babvisa mari iwewe uchizotaura nemuridzi wakupa mari chamari mari singazivi asi waizviziva rwendo rwapera wakauya muno tikataurirana newe ukanyatsobhutikana ukanzwa kuti muno mudare i20 next week andikuya naye saka nhasi wangu yakutanga uyu ngamiro mambo kana asina kuenda kuona nyaya dzatokuita kutanga asi sofa munhu anombotanga ari kuredeswa asi ose ayo asi tatu kuona kuti iye zvinazi ati frai ataureke inini ndiri kuti uyu murumoyo akanditambisirwa nguva yangu ndichazoitawo mawejisi aichazoita kuti chikumbira kwamuri ende ndikuzvitaurira yachizvino kuti chazonge because ari kundipedzera nguva yangu so ndaisafire
nhasi ndauya hapana chafamba. Uyu murume nofunga inini mari inofunga ndakatotaura kuti mari inini inofunga Friday kanguya nevana kutambisa chii. Saka ndokumbira kuti uyu mari yangu yakasara ngapedzise iye then tozopedzera. Pari zvinezvi because arikutoida mari yake yetsoko. Arikutoida. Because ina handingati ndiye nyakutadza kunzwisisa. Inini ndikutotaura kwaari handika ndiri kusungira asi ndiri kumutaurira zvokuti iye afunge. Because takatadza kuti iye takada kuti tinzwisane asi takatadza kunzwisisa. Asi futi ari ane chikumbiro. Asi mushure mokuti inini ndobvisa futi mari yangu yokuramba ndikupa. Ini ndakukumbira pamusoro inini ndari. Uyu murume uyu unofunga kwakasara mari yakasara. Ngabhadhare mari iyo. Then Friday yasara yacho ngabva ane mari yangu yakakwana. Ndo zvandikumbira munhu. Saka ini manyatsonzwa baba chini. Ndiwo apa ega kuti Friday. Ndiwo apa ega kuti chingani? Friday mari ngainge yagara kune Muriti. Muriti rakakumirira kama mari yakati Friday. Zoita musafambise munhu mahara wakoma. Saka ndati ninimirira naye ini handifaniri kukumanidzirai, handifaniri kupusa ukama hwenyu. Ndinoda kuti ukama hurambe huripo mamba. Ngadzirirai mari Kungata ipapo azvinozvisi ndakutokumbira kuti iye zvinozvisa ndichibuda muno mari yakasara anofanira kutambiswa. Ane bhadhari ane rwendo rwake rwaada kuita. Saka ine handisi kuda kubuditsa mari yekuita sei yekumba. Ndikuanga Ane rwendo ndauda kutambisa ndokuti andiwa zvinzo unomba mari uyapedza mapedza. Dai mudari.